Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Pfuma Ndeyamaoko rakanyorwa naRedson Gutsa. Ndoda kutenda vateereri nerutsigiro rwenyu. Kune vasati vasubscriber, subscribe. Ndatenda. Chitsauko 8 Tsitsi akachengeta kufa hakuperi zvaiyevedza sezvo vakuru vakati kubereka kwomumwe ndokwako. Tsitsi akayedza kukudza kufa hakuperi achimuumba kuita chijaya chine tsika dzakanaka sezvo kuti vanhu vati chijaya ichi chakanaka itsika nezviito. Tsitsi aidawo kufadza murume wake nokuti kubvira kuwanikwa kwake akanga asati awanawo mbereko. Kufakunesu aiedza kumunyaradza achiti ivhu ndiro rinoziva. Asi Tsitsi zvaimushungurudza. Kufahakupere aiva namakore gumi okuberekwa akanga ava chijaya chino chakasvika. Aiva akachevana naKufakunesu zvokusabvunza. Kufakunesu akatanga kutora munun'una wake achienda naye kumombe uko aindomuudza kwavakabva nezvounherera hwavo nechikonzero cheunherera uhu. Aimudzidzisawo kurwa nokudaro Kufahakupere akatsvagirwa rakewo pfumo rino rakanga rakagadzirwa nenyanzvi chaiyo. Kufahakuperi aiti kana achidzvandarara akati dzvi pfumo iri muruoko, vanhu vaingoti nechemumwoyo, Uyu ndiHapagarwi chaiye. Mumwe musi vakasvikoti kuche mombe mugan'a. Kufakunesu akatora munun'una wake Kufahakupere ndokundoti tende pasi pomuti seri kwechitombo ndokutanga kutaura varipo. Munun'una, ikozvino toita nzwira pamuviri tsvimbo yarova dapi. Hapana uyo tinochemera. Baba hatina, amai hatina. Sekuru kana ambuya chaivo. Akambomira kutaura sezvo akanga azarirwa neshungu. Akazoenderera mberi oti, Chirungurira chitenda chiri mumwoyo chinotorehwa. Kana paine chinokunetsa udza ini. Chawawana unosungirwa kudya nehama. Mutorwa ane hanganwa. Ini ndini chete hama yako iri mumusha umu naamaiguru vako. Hapana imwe, vose vatorwa. Saka kubva nhasi wogara uchiziva izvozvo kuti pano tiri nhapwa. Baba vedu vakauraiwa vachidzivirira mbavha, tsimbe, mbwende nendyire iyi. Chivhimaushe akasiya musha wedu wangova rota iwe uchiri kasvava. Chokwadi huziva haro garwe kutora gudza richisiya munhu. Dai kutaura kuno usipo vaida kukutyatitsira pasi zvino mudzimu yakatorwa imire. Zvamareva ndazvinzwa mukoma asi hama dzangu hadzirove dzoga. Panotofanira kuva nenhevedzo yeremunhu. Ikozvino anoita munyodzvo ibva negushe otoziva kuti aigochera pautsi. Kare haagari ari kare. Ikozvino ndakura. Ndave chigondora. Ndikatadza kutunga hwatova hutera hwangu. Saka iko zvino ngatichiendai kune vamwe vanganyumwe vakatiita damba nepasi chimunzwa chiri mundove. Tichada kuona kunowira tsvimbo nedohwe. Chokwadi ndingapika naVaZvinokona varere pachuru, mumwe achati baba neni nhaka. Akadaro Kufakunesu vosumuka voenda kune vamwe. Sezvo zuva rakanga rogara miti, vakati koche zvipfuyo zvavo, havo, petu, toro voenda kumusha. Vasvika, kufa hakupera akasvikoita chineka neka kutamba mudzimu kwembeva kukuwidza moto padare. Kufakunesu akasvikoti go pachigaro ndiye charandanda kutasha akati rimwe gumbo kwakadaro rimwe uko. Achangoti garei, VaMabvura vakabva vamudaidza kudare ravo. Nhai Shavawo, chimbouya kuno timbonyeperana. Ndiri kuuya sekuru, mukuru haanyepi. Akadaro Kufakunesu odzvandaira achienda uko akanga adanwa. Asvika akagara padanda raiva pedyo naVaMabvura avo vaibanda mhandire iyo vakanga vakanga. Wotondibatsirawo kubebena chebvupfu ichi chandati chimbonditandadza zvishoma nokuti husiku mazuva ano hurefu zvokuti ndirere ndinotosanduka kusingaverengeki. Vakadaro VaMabvura vachibwatitsa mhandire iya yebvupfu. Icho ichokwadi sekuru, ini ndinotombopepuka usiku ndichiti kwaedza. Paye pandinozoti dori panze ndinoona aiwa inga kune gorosviba rerima. Akatsinhira Kufakunesu norumwe rutivi achinokora chibage. VaMabvura vakatanga vati mhedzu bvupfunyira raiva mukanwa ndokuti, Eh, muzukuru, yandakusimudzira haizi hobvu. Pane shoko randatumwa namambo kuti ndizokuudzai Shava. Ipapo hana yaKufakunesu yakati bha kurova. Akange otya kuti ikozvino aonororwa kuti ndiye akanga akonzera rufu rwaamai vake, sezvo rina manyanga hariputirwi mumushunje. Nokutya kukuru akabvunza achiti. Kwauyeizve nhai vasekuru? Usatya zvako muzukuru. Bata hana. Ati iye. Ikozvino wabva zano saka hauchafaniri kuita zvemahumbwe nepwere zvekusworoenda kumombe. Unofanira kugara padare rashe pamwe chete navapi vamazano vake. Saka ndirere chete mhofu. Vakadaro VaMabvura vogogodzera chikwepa chavo padanda kuti dota refodya ribude. Apo panzwikwa sekuru asi handizive kuti tsuro nembwa zvingazambire mushana pamwe chete here? Aizve muzukuru, kugona mbavha huirongera Pakuti ikozvino ndipo paatorasa muswe. Anobva aburitsa mazwi magaramwoyo. Iwe wochipfavira ngoma ikozvino. Vakadaro VaMabvura vachitaurira munzeve yaKufakunesu. Pedzezvo, Kufakunesu akaoneka vasekuru vake ndokuenda kundotandara naKufahakuperi uyo akanga otandadzwa naamaiguru vake. Pakangosvika Kufakunesu, Tsitsi akabva apinda mumba kundotora sadza. Akauya naro Vakadya pedzezvo ndokurovera tsaya pasi sezvo vakanga vaneta. Vasati varara, Kufakunesu akaudza munun'una wake izvo akanga adaidzirwa naVaMabvura. Zuva rakazosara roti tubu kujenga-chenga ramabvazuva. Vana kufa hakupere vatotsotsa nzira voenda kumafuro. Kufakunesu akazosara omuka zuva ratokwakukira muchadenga kare. Akakuhwidza moto padare ndokundomutsa VaMabvura. VaMabvura vakamuka ndokubatana naKufakunesu uyo aingunosasamura chando chaidaro kutadzisa vanhu kutaura musi uyu. Chokwadi chando ichi nhaka chakauya kuzotakura vatana chete. Vakadaro VaMabvura vachiita hwokudziya navaranda. Ichowo chazonyanya sekuru. Hamuzi kunzwa kuti kutaura ndiri kuita kwokundandamira seharahwa yofanzirofa. Izvozvo Kufakunesu aitamura minwe akati go pachigaro ari muchoto chaimo. Vakambodziya chiri chimwiro-mwiro kuzoti pava paya Kufakunesu ndiye akazodimura runyararo urwu. Ko, iko kudare tichaenda rinhi nhai vasekuru? VaMabvura vakatanga vatora chikwepa chavo ndokuchindonyera fodya pedzezvo vakachiti dzi pamuromo. Vakaita hukuchiti nga namazino. Vakachibatidza ndokuchiti kwe kwe kautsi ndiye togo togo vakachiti dzu pamuromo ndokuti, Tichaungana padare kana kunze kwasasamurwa chando naShe wedenga. Ikozvino mambo achakarara. Mhinduro yaVaMabvura yakagutsa Kufakunesu zvekuti akabva angoimisira ipapo. Kufakunesu naVaMabvura vakatandara pamoto apa kusvikira vaona kupwititika kwoutsi kudare raShe Chivhimaushe. Ipapo VaMabvura vakabva vati, Ee, muzukuru, ikozvino huya tichizunza tsoka tiende kudare vagadzirira. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Ehoi vasekuru. Nguva zhinji chinono chinorarisa munhu akabata mukombero wegudza. Akadaro Kufakunesu achiti tururu ogadzirira kuenda. Vakati kwiti munzira havo toro vokanyaira vakananga kudare. Vamwe vakazosara vosvika ivo vatogara kare muzvigaro. Vakabvunzana upenyu zvakanaka ndokumirira mambo vachibhuya nyaya. Nguva yose iyi vamwe vaikatyamadzwa nokuona paine mumwe muchinda. Muchinda uyu aiva Kufakunesu. Akaziva muchinda uyu ndiVaMusora sezvo aiva mukwambo wavo. Vamwe havana kunyatsomuziva sezvo aiswera kumombe achiuya zuva rogara miti. Izvi zvakaita kuti munhu oga oga angoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Ishe paakangoti vhu padare, machinda ake akapa maoko kwaari. Kana Kufakunesu akaitawo saizvozvo. Mambo akasvikoti tende pachigaro chake. VaMabvura vakatanga kuti bu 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 kuombera ndokuti, Tikushoreiwo changamire, nemi mose machinda muri pano. Ndinofunga mose muri kungoti nechemumwoyo, panhuhwa asi wedu, panhuhwa kadembo. Hongu, icho ichokwadi. Kadembo aka Chijaya ichi chinonzi Kufakunesu. Ndinofunga vazhinji munochiziva. Eh, machinda, ini naShe takaona kuti muchinda uyu munhu akashinga, akangwara uyezve ane simba nounyanzvi hwokurwa. Nokudaro takati tikava nomuchinda uyu pano padare tingatape zvakawanda kwaari. Ndinofunga mose munozviziva kuti upfumi hunobva munhaka nomukurwa. Zvino hwedu hunobva mukurwa. Nokudaro ndizvozvo zvatati tikupakurireiwo mangwanani ano. Kana paine vasingawirirane nazvo motizivisa zvichapisa sezvo vakuru vakati sadza rinodyiwa richapisa rikatonhora rinoitisa chirongorera. Vakadaro VaMabvura voombera. Vachangoti pedzei kupira nyaya iyi, rimwe jinda rainzi Mandikora rakabva rapikisana nazvo richiti, Chava chiizve ichi chatava kuitirwa machinda? Tava kuzoigochera pautsi zvino. Uku ndiko kuda kuzvirumisa nechekuchera ini Mandikora pa. Harina kuzopedzisa zvaraida kureva nokuti rakabva ragarwa nayo ngundu yejerenyenje pamuromo iyo yakaita zvokukandwa namambo. Nyarara imbwa yomunhu, unoda kuisa mweya wohuroyi muvanhu vangu nhai? Nyoka yomunhu, mbudzi. Chijaya ichi chakagara makore mangani pano chingabva chaita tsvina yakadaro? Mambo akanga ofemera pamusoro. Machinda ose akawirirana namambo zvokuti Mandikora akabva asvava sehuvhe yasarukira muchuru. Machinda akazoparara padare vachifarira kuva nomumwe muchinda mudare asi sezvineiwo, munyu uri munyama haugutsi munhu wose. Mandikora haana kuzvifarira. Akaenda kumba kwake achingoti kokonya kokonya akati zorova zidzoro risina kufanira senjiri. Ukuwo kumombe, zuva rakazogara miti zvipfuyo zvotirimutswa zvakananga kumusha. Vakomana ava vakanga vaswera zvitsvene vachifara pasina kana kurwa. Vose vakatya kutanga kufa hakupere vachiti zvimwe zvakanzi navakuru mbudzi kudya mufenje hufananyina ichokwadi. Vaiita madzoro avo kudzora zvipfuyo zvaiyevedza. Vafudzi vakazosara vosvika murusvingo shoko rokuti Kufakunesu ave jinda rashe rapambadzira norusvingo rwose. Asi Kufakunesu akange audzwa kare ndokuita pfundira mumwoyo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.